Right, muri Zimbabwe amakadiko kumatimana enyika kwese kwa muri zita ndonzi DJT1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete nakatikomberedza. Chirongwa chedu che Touchline Hour chiri kupfuurira mberi apo patinenge tichiita hurukuro nevasikana vanotengesa bonde vatinoti sisu ma sex workers pachirungu. So tinonyanya kukurudzira kuti chirongwa chinoichi chionekwe nemwana ari pasi pemakore 18 uye zvakare achionekwe nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mashoko atinenge tichizotaura panapa. Uye zvakare ndokuyeuchidza kuti chirongwa chino kana uchinge usingachifariri usachione, chinofarirwa neavo vanochida vanoda kuchiona. So thank you very much. Chirega tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Vatete makadi? Tiripo makadi wangu. Tinofara yedu. So riri sei basa? Basa rakanaka. Riri kufamba ere basa? Hongu chaizvo. Riri kutorohwa? Aiwa riri kurohwa. Kutorohwa zveipapo. Okay. Yeah. That's nice. So makatsununguka ere kuti udza zita renyu kana kuti zita tosiyana zvedu naro? Nditwa Lisa. Nditete Lisa. Hongu. Saka Tete Lisa imi munototengesa bonde? Chaizvo. Okay. Inini ndinongoita zvekunzwa kunzi kana munhu achitengesa bonde anenge achiita sei? Zvatinoita isusu patinenge tiri paTouchline paipa. Munhu anouya anogona kuya achifamba hake netsoka dzake kana kuti aine mota yake. Okay. Saka anonopaka. Paanonopaka vamwe vacho munenge makatowanda makaita line. Okay. Saka kutomhanyidzana kusvika paari. Okay. Otonomira omubvunza tingakubatsirei sei? Ari kuda short time here kana kuti ari kuda night. Okay. Kana iri short time otomudza isusu hedu ma short time ini kuside kwangu $15 short time. Okay. Saka kana ida short time yaya ndotomudza handi kwakati kana kuti handi mota imo mutongonopaka chero patapaka mari. Okay. Motoitira mota imo. Totoitira chero mota imo. Chero pa side pe road chero pangori pa rima chete. Totoitira ipapo totopedza tiredu. Okay. Lazi ndine nguva dzandoverenga futi. Okay. Iwe wakangodarika 3 minutes chete wakutowedzera mari kana unda kutokuburutsa ibva ipapo. Okay. Ndozvandoita ini. Alright, ndo inonzi short time. Ndo short time. Tangira pa 15. Okay. Ko inonzi night yai. Inonzi night yaya ndowanzirwa kwa kuedza. Zvekuma 2 nekuti handidi kuti mukana wacho urebese. Okay. Nekuti kune vamwe vane dzimwe dzekuti vakakupinza soka. Unoita seuchafenda. Okay. Saka manje ukawawanzira ma-hours vanhu vakadaro ivawayo unofira pamubhedha. Okay. Aivawo ndiwe kutongorwa ma-45. $45. 45 kwakunoedza zvekutanga kuma 2-3 ungoti 45 kusvika na6 wakutobuda wakuenda. Okay. Alright. Saka imimi chii chakakupinza mubasa? Inini ndakangobvira nekubvira kubva ndiri kuchikoro ndakangozvitanga form 1. Okay. Nekuti inini ndina sisi vangu vaizviita. Saka zvimwe zvaitoita ndiri padhuze. Ndoti ndakabva ndatongoona sebasa rakatongonaka ende kutozongozvijaira kwandakatongoita zvakazondinesa kubuda masviri. Okay. Saka makatoona sebasa rakatongonaka ko munhu nhasi akakuti rakashata munoti chii? Aiwa handibvume because mari yacho yakutondinakira. Ende kana idzi dzacho ndatojaira kutodzichinjanisawo. Okay. Ndichatodi imwe chete ndichatogutsikana. Alright. Saka munonyanyofarira yakadini mimi? Yenyu yamunonyatsa kuti inini iyi ndo size yangu ndo muzera chaiwo. Aiwa ndoda muzera wakakura chaiwo. Wakakura chaiwo solongo uchigona kushandiswa chete. Azvizoita tongoti ndindi zvekuti ungaoda kutoendesa mweya wemunhu. Aiwa ipapo ndo patinotadza kuwirirana ipapo. Okay. Alright. Ndotoda yakakura zvoti kana yakupinda unyatsovhara kwese hapana kana mweya unopinda ipapo. Okay. Kana mchiti kutadza kushandisa saka pane vamwe vanenge vaine yakakura asingagoni kuishandisa. Iyo ndio inorwadza manje. Okay. Yekuti akaenda pamusoro pako sangaita zvekujamba zvekuti kunge zvengozi chaizvo. Aiwa iyoyo haizoiti iyoyo. Okay. Saka makamboita mwana ere? Makambopinda marriage? Hamuna kumbopinda? Ndinopinda marriage but ndakangomitiswa kubhawa ikoko ndina vana 2. Okay. Ndi baba vamwe chete here kana kuti? Avasi. Handitozivi baba vacho vacho ndivapi. Handitozivi ana baba ndivapi. Bandingozoni ndakamitiswa vana 2 kubhawa. Okay. Saka vana ava vakura sei izvozvo? Mumwe wacho ane 10 years mukuru, mudiki ane 6 years. Okay. Saka ngei musina kusarudzawo nzira yekuti mimi mukwanise kunge muchiroorwawo muchipinda mumba? Inini handichatozvikwanisa. Ndatonanga vanhu vanotambisa nguva nekuti varume vacho vazhinji vatinoona vari mudzimba vanongouyawo murodhimo vachingotitora vachingotikechawo tichingoenda nawo. Saka vakadzi vacho vanenge vachizoganza zvavo murodhimo vasingazvizivi kuti varume avo ndo zvavari kuita. Saka ndakaona kunge ungotambisa nguva ini. Kupinda mumba. Hongu.
ende varume vacho navakadzi vacho kuvatarisa zvavanenge vari so murodhi mumasangano anatichita nawo soka unongochonzwa tsitsi kuti mukadzi uyu anenge aritotambiswa ingango ikatibata ane parodha. Okay. Saka warume apa vanokukechai vanomboitawo here nhaurano nemi yekumbo munombonzwawo here kuti chii chavanotiza kumba vachiuya kuzokecha imi? Mumwe anotokuudza kuti mukadzi wangu imvura dzega dzega haana kana test. Mumwe anototaura mumwe obva atoti ada kupinda mumarriage but ndotomudza kuti aiwa izvozvo zvimbosiya kusaidi zvemarriage handidi ende handichatodi handitodi. Alright. Ngatichimbotarisei imimi muri munhukadzi. Murume kana achitaura kuti hanzi mukadzi uyu ane mvura chii chinenge chichiitika ipo paya? Ndinoona sekuti vamwe vakadzi havazodi kugeza mudzimba. Vamwe vacho havadi kugeza. Roda kugezwawo gaba irori zvo tukanyatsorigeza soka kana munhu achipinda haanzwe kuti kocho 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 anyatsonzwa kuti aiwa zviri kufamba zvakanaka. Okay. Vamwe vacho havasi kuzogeza mudzimba umu vamwe vakadzi uchapa. Okay. Saka ndo zvinoita kuti varume vazosiya vachiuya kwamuri. Nevamwe varume vanotaura kuti mukadzi wangu inini ane pamuromo. Saka ndiri kutomusiya uku ndatoti tinorara kana kumba kwako. Saka ini handingasiye mari ichienda. Ndobva ndatoti handii kwangu kwacho unorara ikoko. Ende kana achinge auya kwangu otoziva kuti everyday. Everyday wakudini? Everyday anotouya chete kumba ikoko. Okay. Achatodzoki kumba zvoda. Saka paanouya anenge achitosiya mari here kana kuti zvinenge anenge achiita sei? Mari anenge achitosiya. Mari anotongosiya atongojera atongosiya kana iri 40 kana iri 30 anogona kutowedzera futi pamberi pacho. Okay. Nekuti anenge achiona kuti tinongochimubatawo zvakanaka. Alright. Aiwa ndinotenda. Saka imimi nebasa renyu iri muri kutarisira kuti mucharegera here kana kuti? Aiwa inini basa rangu handisiye kutoregera kwangu kufa. Toparadzana kwenyama nemweya ndokutoregera basa kwangu inini. Zvamai manje handiite izvozvo. Ko mune hama here veukama vanenge vachiti chii? Vanenge vachiti mwana ari kubasa? Vakatombotanga vachatomboti yeye kuzamara vatongoti uyu ngatisiyanei naye nelife yake. Vakatondikoniwa ini vakatonditadza. Kozi ini ndaitovaudza kuti vanhu vamwarika kana zvanetsaka imimi ndima kutoita zvese zvandoda mulife mangu. Chitonitsvagai ndimi muchindipa zvese zvandinoda zvese zvinokodzerana neni mulife mangu. Saka ndakatoona kuti vakatoona kuti vari kumhanyisa mhepo zvakatoramba. Ko basa renyu iri rakamira sei panyaya yezvirwere? Zvinoitika zvirwere zvinotowanika nekuda kwekuti paunopfekedza munhu protector paipai nditika wakasangwarira rakangoputika paipai wakasakasika futi kuenda kuchipatara unotobatwa nezvirwere zvakawanda wanda zvinana HIV zvinana CTI izvi. Saka zvaunofana kuita inini zvandoita kwangu inini zvandakadzidzawo pandakadzidza inini ndinopfeka rangu protector ndopfekedza murume rake. Saka kana rake rikaputika rangu rinononoka kuti riputike ende kazhinji yedu yechikadzi hawanzoputike. But kana uchinge wasangana neriski rekuti rinoputika kwakutoenda kuchipatara unopiwa mapiritsi ekuti umwe 28 days consecutive kuti udzingewo maisi aya. Alright. Saka pakashata. Alright. Ngatichimbotariseiwo mamwe matambudziko munosangana nawo imimi pabasa penyu. Pane here machallenge amunosangana nawo ekuti kana murume akakukecha pane pamunombokecherwa mara? Vanozviita. Anotokukecha anotosvika kupakira mota apo svinu zvekutiwo unotoenda watoenda naye iwewe anogona kutokunyenga akabata banga kudai. Achitaura kuti ukatoita zvekutamba ndosiya ndatokuuraya otonyarara pana zvaunoita ipapo otongozoti loss minus 1. But unotongoramba kwashinga utongodzokera futi parodhi ipapo kana muri mbowa utongodzokera futi mbowa imomo utongozoti hapana pochazoenda kumba usina chinhu. Asi imi paripo here pamwe pamunoti inini gore rakati mane nguva yakareba sei murimo mubasa? Ini ndaane makore zvangu. Ndaane makore more than 10 years. Maasiniya? Makazvitanga kudhara muchiri mberi? Ndakazvitanga kare. Ndakazvitanga kare. Inini izvozvi ndakutoinvita vamwe kuchibasa. Because chibasa chacho chinonakidza acho. Chinongorwadzawo apo neapo asi ukachijaira wapo mari yacho inodyika zvakanaka. Alright. Saka ndepapi pamunoti mimi iri basa iri rinonakidza haro kana kuti rakadai pane iri pamakambosangana neimwe nyaya yamusingakanganwi kana kuti imwe rafu yamakamboitwa imimi yamusingakanganwi muupenyu hwenyu kubva muchitanga basa irona? Ndinoti izvozvo zvane 3 years zvaitika. Munhu ndakangonotorwawo mbavha
semunhu anenge achimwa tinenge tichimwa zvedu tiri mubhawamyamya. Saka ndandati dhakwe ipapo ndobva ndanotorwa nemunhu. Munhu iye aitoratidza kuve sembinga chaiyo. Ndobva tatorana ndobva taenda. Ndobva handiti handei kumba kwako. Taenda kumba kwangu kuya munhu yangu unosvika akabva ataura kuti ndine zvinhu zvandakanganwa mumota. Ndikati wakanganwei? Zvikanzi but mira timbotanga tarwa raundi ndozodzokera pai mumota imomo ndakanganwa futi mari yako imomo. Munhu ndobva atondirara. Andirara munhu akaita almost 30 minutes ari pamusoro. Kusvika ndega ndakunzoti apa ndakuda kutosvuka apa. Saka munhu ndakazomuti iwewo zvanyanya. Zvikanzi manje ndandisandapedza apa ndaitozonoti iye atopedza pachizvake. Zvikanzi manje ndanga ndisati ndapedza. Saka ndega ndise nditobude ndiende. Asi mukubuda kwaakaita akazonditakurira sola inge iri padhuze nepadhoso. Akazongobata sola ndobva atobuda nayo. Ndobva angonovhura mota yake bva toti kuti ndimutevere anga ari vicious zvekuti ndakatoona kuti ndogona kutofira mahara. Ndobva ndatomusiya ndobva aenda zvese nemari yacho. Nesola yangu iyoyo zvese achitoenda nazvo. Mari yekurara kwaakaita haana kubhadhara? Haana kutobhadhara. Yekutondirara kwaakaita tatawirana 25. Achiti kana ndazoda night ndokupa iri 50 hangu. Saka haizvozvo handizvikanganwe. Zvane 3 years zvaitika izvozvo. Saka munotombosanganawo nemamwe ma-challenge akafanana neya? Totosangana nazvo kana kutombobirwa mafoni. Totosangana nazvo izvo. Ko kune umwe anoti hake inini handisi kuda protector ndokuda zvakadaro? Unenge wakutisa mari yakawanda. Kana kutoda zvakadaro unototangira kuma 800. Handinokupa zvakadaro. Ndozotangira hangu ipapo nehealth. Handozotangira pamberi handingasiye mari ichienda kamukoma. Ko kana achinge ane chirwere munoita sei? Kana achinge adaro maita naye zvakadaro imi munozosara muchiita sei? Zvandinoita manje ndinoda kutoti kwachena kana kuti chero time dzazvaitika izvo kana uchikwanisa kufambika chete ndotobuda ndoenda kuchipatara ndonopiwa inonzi PEP yekuti ndomwa 28 days consecutive kuti ndisabatire utachiona. Saka pamuri kuimwa apa munenge muchiita futi bonde? Ndichiita ndichingodzirira ndichitoita. Zvinenge zvisina problem? Zvinenge zvisina problem. Ko vamwe tinonzwa vamwe vachitaura kuti kune mastaira anoitwa epabonde? Zvino zvakafanana na dog style vaiva. Munhu akatokudza kuti ndoye ari kuda unotomuitira. Ende kana munhu akatokudza kuti nanzva yangu iyamwe yangu isina kuprotectwa unotongozviita because unenge uchida mari. Chaunenge uchida mari. Saka zvikanzi nzvimbo inanzva isina kuprotecta munotonanzva? Unotoyamwa svika yatoburitsa zvese. Svika yatoburitsa uchitoyamwa. Asi mari yacho zvayo paunoibatawo haunongonyatsokunzwisa kuti aiwa ndine mari. Because hazvingoitwe mahara. Saka tinenge takutaura kuti pane vamwe vanoti iyi ndo mari yeziya yangu iyi. Imimi yenyu munenge muchiti ndeyeziya futi? Ziya harishaike mairi. Ziya harishaike mairi. Ziya harishaike. Ndeyeziya munotodikitira kuti muibate mari? Unotombodikitirawo. Asi zviri nani pakuti yese inenge iri profit. Hauna chawaenda unohodha chawagadzika apa. Hauna kuhodha madomasi ekuti anoora. Wangotenga kasipo kako pamwe ndike $1 kana 50 cents. Wageza. Watenga tumafuta pamwe itori Vaseline chaiyo $1. Wazora waenda. Saka haiwa yese inenge ngori profit. Hapana kuhodha apa? Hapana, ungofamba ukatakura business rako zvokuti anytime is still time. Pandiri panapa ndichitongobva pano ndogona kutongomiswa paroad ndakutoita zviripo. Makutoita mari yenyu? Ndakutoita mari yangu. Ndakutosvika kumba ndakatorongeka. Saka pakashata. Saka basa renyu rakanaka kai? Aiwa inini hangu rakandinakira. Rakandinakira vana vangu vari kutodzidza nekuda kwebasa irori. Vaviri ivavo vasina ana baba wandoziva kuti ndinganongedzera kuti uzvi. Asi ndiri kutovachengeta. Atete aiwa tinotenda. Saka matimi mamusi kuzombotarisira kuzviregedza. Ko pakauya munhu achiti inini shamwari ndakufarira ndinge nchida kuti hangu ndikuroore? Vakawanda vanotoya tiri pabasa redu iroro andotaura kuti aiwa inini zvawandiitira hangu ndatoti tipinde mumarriage. Asi inini handikwanisi. Zvinotondiramba. Munenge mamuitira chii kuti azodaro? Haunenge wamuitira style yaanoda chaiyo. Pamwe wanyatsomurera chikapa chaicho. Andokudza kuti inini kana kumba kwacho handichadzokeri. Ndotomudza kuti kana dzokerai kumba kwenyu baba mwana. Handidi handikwanisa hangu. Saka idzo nengo dzewakadzi nengo dzenyu wakadzi dzakasiyana here kana dzakafanana?
ini ndinoona sekuti dzakafanana, dzinozongosiyana pakuzvibata kwako chete. Ndinoona sekuti dzakafanana. Asi ndofunga kamubatiro kaunozviita ndo kutosiyana kwadzo kwadzinozoita. Alright. Kuva mwanoti wane matinji wana zvinofamba sei paipa? Ya, ipapo icho kwadi zvinhu zvekuti unofanira kunge uchigadzirawo zvinhu zvakaita sematinji izvozvo. Sekuti vamwe varume zveshuwa vanototiza izvo kudzimba dzavo. Mukadzi wangu haana kana chidhori, hakuna kana chinhu. Pandatoya kuno kuzviriko. Saka ndakutoda nezvenyu. Ipapo ndo zvimwe zvototizirwawo nevarume mudzimba izvo. Asi makazvitarisa imimi izvo zvidhori izvo, zvine zvazvinoshanda here panguva yebonde? Ya, varume vanotaura kuti zvidhori izvi zvitobata musoro wenhengo yangu inini. Ndo zvavanototaura ivo vachitopedza anototaura kuti ndachitobatwa musoro kudai. Okay. Alright. Alright. Ko pane kamwe kanonzika ndinonzwa varume vachitaura ini handizonyatsi kuziva. Imimi ndimi munonyatsoziva muri vanhukadzi. Saka nhasi pandatowana mukana nemi motombonditsanangudzirawo. Pane kanonzika bhinzi. Ukanonzika bhinzi. Kakamira sei? Ya, ipapo ndingachepa hangu kuti ndinozonyatsodzwisisa kuti varume vanenge vachiteerei pakarika. But ndongoziva kuti it's like vanongofarira ngokanhafawo kabhinzi keka. But handizoziva kuti vanenge vachiteerei pakari, handizoziva feeling inenge iri mavari. Alright. Saka imimi pamunokabatwa kabhinzi kai munonzwa sei? Ndotonyazouya ndopanonyatsosumuka manje ipapo. Ipapo ndopanonyatsosumuka. Ndotokupotsera kumarata uko ndichikudzosa kuno. Ipapo ndonyazosimuka, ndonyazonzwa kuti nyazondiitira. Alright. Saka imimi panguva yekuti muri kuita bonde pane pamunotofarira kutobatwa nemurume kuti inini murume akandibata pakati ndonyatsakunzwa miri yangu kudai dai? Ya, icho kwadi. Munofarira pai, munofarira kubatwa pai? Especially zvidhori izvozvizvi. Ya. Saka munazvo zvidhori izvi? Papotsa chaizvo. Zvakakura sei? Zvakareba. Chimbondiratidzai pachigunwe to. Aiwa, zvakareba, chigunwe chepakati chinodarikwa ichi. Zvekuti zvinotonovhara kuzasi kwacho ikoko ndichipfekera mukati kudai. Kana mhepo hauinzwi. Alright. Saka pamunenge muchiita ningirikini, pamunenge muchiita bonde nevanhu vakawanda ava, munodini, munenge muchitonakirwa here paipai? Munotonakirwawo here semunhu ari kutoitawo bonde nemunhu? Because apa mabva kurara neuyu, apa muri kuenda futi pane uyu? Pekutanga uchitanga zvotanga zvichanakidzazvo. But pane pamwe poti unenge wangoti dai achidzika akienda ngotora mari. Because iwo mari unototanga wapiwa kamari. Munhu asatoita zvinhu zvake. Vashoma vekuti anokuudza kuti ndinozokupa mari yako ndapedza. Vashoma vekutotrasta kudaro. Vazhinji vanotaura kuti tanga wandipeya. Saka iwo unenge wangoti pamwe pacho unenge wangoti dai achingodzika ondaita sei? Ndatoenda kune umwe. Alright. Ndinotora imwe mari. Ko pakutunda apa munotundawo here? Kana ndichitanga hangu ndichitanga kuenda pabasa kuti nhasi ndatanga kuenda pabasa nguva dzinodzi. Aiwa, ndinototunda. Saka muno mukadzi anotunda kangani paraundi imwe chete? Inini hangu ndogona kusvitsa ka2. Ka3 handizokwanisi. Ndogona kusvitsa ka2 zvichiendana kuti wazonyazobata sei zvinhu zvandataura izvozvi zvidhori izvi. Unyatsozvibata kusvika palevel ipi? Pane mamwe maoko ekuti achikubata sonotange ari kubva unokanya zvidhina, ari kumaramara, unotoziva kuti ipapo panonetsa manje. Alright. Sevanhu vanenge vachisangana nevanhu vakawanda vakasiyana-siyana, pamunenge muchiita rumenzi paipai munototsvodanawo here munotofambisa sei pai? Pane vamwe vanenge vachitoda tsvodiyo zvekuti ukatotadza ukatoiramba munotonetsa ndokudzosa mari yangu. Saka vanhu vanongosiyana, vamwe vatorinawo havo basa nazvo, vamwe vane basa nazvo. Saka iwo unenge wangotedzera zviripo zvinoita kuti mudiro wari kuita mari unenge uchitouziva. Saka makachimasta. Alright. Katimbotarisei ndanzwa muchitaura kuti makutodainzwawo vamwe kubasa kwenyu kuti uyai tiendewo kubasa. Zvakamira sei? Munotora mazera apa? Ini nangu ndinganyepe, handina zera randingati iri. Ini nangu yachitondudza kuti ndikutoda zvekubasa kwenyu. Inini ndinotoenda naye because ini ndo zvandakangoitawo. Ndakangotanga ndiri mudiki. Hapana akwanisa kundimisa kubva ipapo kusvika izvozvo. Saka ndinotongoti handi tevera, handitsoka dzako ndo dziri kufamba. Tevera handi. Saka munhu akasvika kubasa kwenyu mimi haazivi kuti basa iri rinoitwa sei, munyowani muindastry, munomudzidzisa sei, munomuticha sei kuti shamwari basa iri rakamira sei, rakaita sei uchitanga kusvika panzvimbo?
munhu achangosvika panzvimbo chandokwanisa kumuudza ndechema charges nekuti isi togona kuti tiri $15 mwana wayo osvika obva ati $5 akutotikanganisira basa. Okay. Saka ini ndotanga kuudza macharges. Tunochaja wakadai unochaja wakadai. Ndobva ndamuudza zvekare kuti upinde mumota inenge ine vanhu more than one, inenge ine vanhu 2 zvienda because vamwe vacho anenge ari matsotsi. Okay. Haungatorwe navanhu 2 kana 3 vanonokutamba rafu kumberi, vanokuchinjanisa vese otoshaya kana chavanokupa obva vakusecha futi. Saka ndozvinhu zvandonyanya kukasika kuudza vanhu izvozvo vachitanga. Alright. Ko panhau yekuendawo kana kumaprofita kana kunganga kufambira basa iri zvinoitika here kubasa kwenyu? Zvinoitika. Ini ndotoenda kuri kunganga chaiko kutoniswa nyora chaidzo. Nyora munenge muchidzisirwe? Nyora ndechitodzisirwa kuti nguva yandinosvika inini pandinonomira ininika ndindototanga kutongoonekwa. Okay. Ndindotanga kutopenyera zvekuti ndogona kumhanya kana ka10 vanhu pasina kana mumwe aenda paline race. Okay. Panogona kupatona vanhu 20 but ndogona kumhanya ka10 pasina kana mumwe aenda. Ndonorinyiwa tongoti 4 or 5 months ndikangoona zvakudzikira ndoenda futi. Wokutondorunyiwa kunganga ikoko? Ndonorinyiwa. Mondorwa futi dzimwe nyora futi? Ndoiswa dzimwe futi muwest. Inga munenge makatotsamwa? Aiwa ndakatotsamwa mari ndechitoida. Pakashata. Alright, mune mizera here tomboti wapfana wemazuva ano vamwe vacho wavhurika ka? Vamwe vacho vanogona kutiza kumba vachiti arika timboende patouchline timbondokeche. Mune mazera here munotarisa kuti mwana wako kana akauya kwamuri munoti iwe idzokera kumba iwe uchiri mwana mudiki kana munoti munongotora? Chero auya nemari. Ini handidi kunyepa chero mari yauya, chero keshi yake ainayo. Handabasa kuti abira vabereki here kana kuti akura zvekuti handina basa nazvo. Solo mwachiziva zvaafambira chete iye. Handina basa nazvo sezvozvo. Ndoda mari. Okay. Alright. Aiwa, ndinotenda tete nekutsanangura kwakanaka. Saka so ngatichitarise isisu. Kune vamwe vanhu vanoshora basa renyu. Uchiti vanhu vanoenda patouchline zvakadai mahure ndozita ravanoshandisa. Ndizvozvo ine ndozita redu zvisho. Saka munowati kudii nhasi vanhu vanokushorai vachikutukai vachiti mahure vanoenda patouchline? Inini zvandoita ndoda kungovaudza kuti touchline ndio iri kutoita ndive zvandiri nhasi. Iri kutondibhadhara chaizvo. Zvekutoti izvo zvinitoriwo nestand yandoti yangu inini ndoda kwetouchline yo. Yamakatotenga? Yandakatotenga patori nevana vangu izvozvo. Saka ini nangu ndo upenyu hwandiri kutorarama ine handife ndakadzokera kumashure nemashoko evanhu. Handina basa nazvo. Okay. Ko mumwe akauya nhasi achiti ndoda kuendawo ndoda kusiyawo imba yangu ndoda kupindawo mutouchline munomuti chii? Chandokwanisa kumuudza ndichangoti kana zvichikuitira siya tiende. Nekuti handingakwanisa kumanikidzira pamwe iye ndiye ari kuona zvikuitika mumba make. Ndosaka asarudza kuuya kwandiri. Saka ndokumuzoti kana zvisiri kuita hazvo aiwa bho handii. Asi imba inoshingirirwa ka? Ndakakura vabereki vedu vachiti imba kushinga unotomboshingirira mumba imo. Imba handizozvizive because ndabvira ndapindamo. Saka handigona kutaura kuti shingirira yame mwana ndingotaura kuti kana zvisiri kuita siya tiende. Okay. Because ndabvira ndapinda mumba macho. Ko kungowasimbisawo kuti imba inoshingirirwa akomana? Izvo handizozvikwanisa. Izvo handizozvikwanisi. Asi dai ndakamboitawo yangu ndaishingirira ya. Ndaigona kumbodaro. Okay. Alright. Kune vamwe vanoshanda online, vanenge vachikechwa online vachididi. Munozviitawo here? Tinombozviita. Tombozviita hedu. Okay. But kashoma kuzviita. Inini chero ndingori pamba ndogona kutongoti mwe musi ndatongomuka pamwe ndifongonzwa kamusoro kangu ndotonzwa noko ndotongozoti imari obvious because handina kana hama dzinondishanyira nekuda kubasa irori. Alright, wakutoziva kumana kutoti chero ari masikati wanotongonoka? Chero makuseni chero nguvai anenge aripo. Kana asipo tomubata pabhesi pakadai. Okay. Alright. Aiwa, so thank you very much atete, ndinotenda neurukuru yataita. Tinodaira kuti venga vakateerera chirongwa vanzwa kutaura kwenyu. Saka so mune mashoko here munoda kusira akunyanya madzimai ari kumba ndo andinonyanya kuda zvangu kuti munge muchitaura nawo? Mashoko andokwanisa kuvasira ini ndeyekuti guys, kana kudzimba kwenyu uku muri kuona kuti muri kuva vana zvakangofanana munongouya futi kwatiri kutouchline. Nekuti varume venyu vari kutouyawo kurodhuku zvamusingazive vachitikechawo vachitaura maproblems enyu mudzimba umo. Saka kana zvakunetsai guys munongouyawo moti joina tiripo.
basa atisi Alright, muri Zimbabwe, so thank you very much. Tinokutendai nekuramba muchidengezera chirongwa chedu Touchline Hour, apo patinenge tichitaura nevasikana vanotengesa bonde vatinoti ma-sex workers. So kana kachinge karike kutanga kusvika pano paTichkach MTV, musakanganwe kusiya ma-follower YouTube channel yenyu, musakanganwe kusiya ma-follower zvakare Facebook page renyu, ku TikTok tiriko zvakare. So thank you very much muri Zimbabwe, tinokudai munotidadisa. Ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chinotewera tiri pano pa Touchline Hour. Thank you very much. Mazvita.